ndaigara pasebo indeto adhibhigara idzi ndaigara pasebo revillage ndichishanda muwatoka basi uva ndakaemo mwedzi 2015 ndichishanda muwatoka kamba ndichigara nemudzimai wangu ufunga uyu murimoti aingoziyana ainge toro best friend yake tichitamba tisi naye ati ndakagara pamba nemudzimai wangu zvakanaka kusvika zvuma 2021 2023 nemudzimai wangu 2024 tichogara mugogo takazongotanga kakudini okutadza kusakurirana pamba mudzimai wangu indava tokutadza kusakurirana peni kana angoti no rikanditi sei siyane nazvo ndotadzongozwa nemafunga mweita wamukomunita shamwari zvokuda kurizero kuti mudzimai wangu karudana nika nomuti loko saka angoti ndikazonyanya ndangoti aigarimboisa pasaidi tozodini tozviona ndaramba ndatogara ndakatogara ndichimbozonyanya ndichimbisa pasaidi ndazodaro ndakatanga kuchipana pambani achipana pambani mudzimai peta mudzimai akatanga zvikuti akarizodai ndakanomboa kuti aiwa maiti ngatitise ngatitaurane kukanganisira kuti pamunhu mwedzi wabva topera ndakazondotipa mukadzi makadhi enda kwamutaro kuti vati mari mukadzi akabvatora makadhi okaenda kwamutaro asvika kwamutaro akabvatora mari obva totenga monaki yake hombe obva toyapamba ndikuti mudzimai auchonotoita sei wagona kutotenga monaki hombe kudai iyo obva totapo obva ti mari yesociety wapiwa here ndati mari yesociety yesendere sei ndapiwa chatipe chapiwa ndoita sei ndikupa ndichipiwa mari yesociety ndichimupa asai ndozobva kubasa next day racho zitopamba mukadzi pasi arongedza zvinhu zvake zvinhu zvese pamba aita sei ai ndakangurungidza hembe dzisimumonaki obva aita sei obva aenda newana ndakatokumbira foni pane kuti ndatomufoni mudzimai uri akati ndiri pamukomo ndatomuti ahuraiti ndiri kuiko chii weekend apana kupera 3 days ndopita apo tangoitawo chii noisi kubasa totaenda kususpenda kubasa tasasuspenda kubasa tototi basa raita sei rapera ndabva ndatomufona chaona basa kuno raita sei rapera saka uya kuno mudzimai wangu akauya kubva kupi kumba kwabva tosvika pamunda ndichatora zvinhu zvese zvindipinazvo kumba waenda kumba inini ndakwenda kupi basa kumazviwi kuhara pendouya ndozoita sei chitora ndakatovirana zvakanaka nemudzimai wangu mudzimai wabva totakura zvinhu zvese obva tori sei apobvaenda nazvo ari kuenda ipopoka haana kuita sei haana kusvika kumba akaenda kurira futi kuti kudini kwani kwairoja pasarupinda makuseni akati ndovharira ipopa obva todini obvaenda kumba haana kusvika kumba makuseni ndakafonera kuti wanga ari kuenda namama ndatokufunza mudzimai akasvika here zviro ndikati haana kusvika saka ini anda kuita sei handa kumubvuna ndangoti anoita nditi sei ndimusiya akadaro ndabva ndaenda kubasa ndatanga kushanda ndi kumazuri ndichishanda hapana kupera dzikuma 3 weeks ndopi ndakazofonerwa ndikashamari mudzimai kunogwa kusina abva kuno kuchiti ndiri kuendepi kwauri mosa ndakabva kubasa ndikakumbira ndikauya ndikatanga kutsvaka mukadzi ndikazomuona pane wiki ndikubvunza wangoendipiwo ndakaiwa ndafunga kuti kugara pamba so kana namai atisikurira ndafunga kuti uende kupi kubasa aona mudzimai zvikuenda kubasa zidi ona inga wani mari ndiri kushanda wani mari ndichita sei ndichunza wani totobva pepa totosvika pamba totogarisa nanamai acho totoita kadari nanamai acho tataura pepa nanamai acho takatovirana mangwana kuti seni ana mama acho ndati ana mama unoenda kuita sei ndakuenda kubasa ndipe chii mudzimai wangu ndindinayo ana mama acho ati ona ankwashaka hazviiti uzoona kamukadzi anga amboda saka mai tomboti timbosaide nemukadzi chimbodini chimbobatsira ngataiwa ana mama zimaita madini zvakanaka sarai nei nemudzimai wangu inda kuita sei ndabva ndadzoka ndasvika kumazero ndakashanda 26 ndachinja end of June ndabva ndaya kuti nyanga pechingosvika 1 to 3 July ndabva ndafonera mudzimai wangu abva futi kunokumba kuno chitenda abayakwa asvika here kuti anosvika bongo kuti afuna kwato munga ndakashanda mwedzi wese ndakashanda mwedzi wese 2 weeks shanda kungotsatsa mudzimai zvagomba ari mara ndakadzobva uko kuenda futi kubhema vhari kuna namai ndosvika ana mama akati watosiya wana ari panapa vana vakatisera panapa iye akangobva tizitani ndakava ndaisirwa mari yekubasa prazipiri ndakatanga kutsvaka chii ndobonga ndakafamba changamire zvokuti ndakapinda musirumana penhauwa kuenda kusona masingo ndichitsvaka chimushaya vazodaro manje amwe angobva zvondifoni shamari dai wambokonfirma mukadzi wokurotsvaga iyoga pane utakaona kupi pasarupinda asi dai wambosvika ereyo unogona dini kumuona ndakangoti auraiti ndakatouya zvisho ndasvika pasarupinda ndabva ndasangana nemurume warapa ari kufamba ndipi uri sei abobo ndashanda sebest friend munhu ndatoshanda sebasa richiwirirana uri sei ovatoti abo ovatoti atine 2 love dzake dzichingwa vatopinda mukomba vati sei ovhaina hapana kutora maminutes pava pasvika futi ndatobudisa foni kuti mafotos aya mukadzi munomuziya wani asi mafotos emukadzi anogara amberi avo parorojini ndati ho
ndava ndatotendera ndaenda nepakona bvunza mwakoma mukadzi uri kutsvaka ari rudzirwa apa ndava ndaita straight kwende ipopa ndichiwa ndakasvika ndichibvunza tikati munhu waitotsvaka pano pakatodini akatobva ndakisa uyu pakandona akabva toti mukadzi atotsvaka wayo mekusha todini atonga ubva tosvika watora mwedzi bva straight kwenda kupi parisapo pandotsvita mukadzi unatitari ndofunga ndakamufonera bhururu isei bhururu ndirai shamari ausiwo rakatora mukadzi wangu akandipindura akati handiziziya nekumabasa pepewa yangu utaura kuti ndisodana nemukadzi wangu nyaya yakasotanga ndichikubasa nditanga handidana nemukadzi wangu zvachisi ande handitozivi nekwari ndozvakandidaira ndakati alright iribo ndakamusiya akadaro ndofunga ndakadzoka kubasa kudai ndashanda vapera mukadzi ndaimufonera waindifonera neprivate number afonera neprivate ndotobvunza uripi waingoti handiri kubasa kuti handitauri chokwadi pandiongaseri asikandii mudzimai uripo kuya tichengete wana chaona wana wakasiya waiti wana wadiki kuya tichengete wana handichauya babu saindishuku inamburipo handichauya pasodaro ndakazobva uku ndomo ndazoya kunyanga ndoyanyanga ndakagara ndakatanga kuchitresa nyaya ndiri pangu ndopa ndakazofona unomwe mukadzi akati mukadzi wako yatsvake zvakaita sei akauya aripo pana pai pasari but bangati zizopesa apa naimvisa ngapeiwa mwedzi sari kuti parisapi kuti nyaya ingaita sei ikanyara dai tikapedza mwedzi sori parisapi hapana anozvizivisa ndobva ndazosvika futi pai ndakatoedza kuti uya ndichitocheka dongo noti ari pei ndichingotenderera ndopi ndabva ndazozvishwa ndonatsa kuona munhu ndisiku munhu ari pa ndandonatsa kubata mikushuwa kuti bhururu wangu ndizire zvakaita munhu atione mhuri yake une mukadzi wake nemhuri yake ubva ndikuchiya mukadzi wangu nemutambiro utaite sechiuri anandiziva iwo ndakasvika ndatoona zvishuwa mukadzi aripo handina kuita zvendakataura ndakangomuti maibhudo ndopauriri pana akangoramba akati zii anodera ndoona kuti maibhudo pati ndizire zvawakaita akaramba akati zii kudai ndatomuti hauraitibo hambati handi kumba ona kuti mai hongu wako wakakanganisa kwani ngatiende kupi kumba tochengete wana because ona wana kando waruta sei vanondisirisa kuti wana wachengetwe kumusha uku dai mai wangu nyo waripo mai wangu akashaya saka kuti wana wachengetwa azviiti azviiti akaramba akati zii ndofunga ndakazomiti no ndikandisiya ndimisiye ndabva ndabva pandatoenda kupi basa ndasvika kubasa ndati dhu ndikati inyika nyaya yekuti ndibatsirwoka wanga ndibatsirwa bheta ndiende kupi vachangamiyeuka ndikuriputawo nyaya yangu changamire ndiwo vanogonota sei ndibatsirawo nyaya yangu zvairi gara ko pasi pakanaka pambo sunga mungatore miko mbambo sniper ndamira pamberi pedera mambo mutasi ndamira ndamira pamberi pedera mambo mutasi yeso ndere chokwadi pachabatwa nemoto mwari mbatsiro wangu sisanga kumsana right pambo musati matanga hangamuna kwasvipa taswera pana so hatidi kuwesti whatever zvamunoziva ka zvamunoziva ka yauya ngeno yapera yes zvese zvataura ndababa vakuavadzanomuzinepa pane zvavataura zvakaitika zvimwe zvacho zvese ndezvekunyika ndaishanda nawo baba taura zvavataura zvechokwadi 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 zvataura ndezvekuti pari zvino ndini rugara nemudzimai ndochokwadi mudzimai ndogara zvina basa because mukadzi yorugara naye mukadzi wemunhu kwete mama ndio chete handizvo kwete iwe chigara pasi urugara nemukadzi chigara pasi mukadzi sumuka right ambuya murusekerera right uyu murume uyu mundiani wenyu angari murume wenyu makasiyana rini tati makasiyana rini April ndo makasiyana okay bamaenda kugara neshamwari yake kumba kweshamwari yake makazosvika sei kumba kweshamwari yake ndakazotobva ndabva kwamusapa wabva kwasapa ndabva kubasa uyu shamwari yake mamusikazivi kuti iro yakaroora here maiziva saka makazvipira kuenda kuita mukadzi wechituku kubva pekuti namba wari kuenda pana patu kubva penyu namba kuenda pane Tamas, uyu mukadzi makaramba here vari kutaura kusiya wangu manyika zvato nyaya dzegupureti ndoizvatoa kuti april ichiyabara
wakanyepa. Bhaibheri ikataura chokwadi kuti kunyepa. Ukanotaura chokwadi pamberi pamambo wega, si ukanyepa unozvona kuti taura chokwadi. Ndingashironesa nekuti yari kuti oraiti rukumbira kubvira kwaari asi April takasiyana munani. Bhaibheri pane ndakakuti kusiyana unokuziyana kurambana kuti ndambo kuti Ndakasimuka umba kwenyu Musatadzaneba. ndiri kumbira ngobvunza ndakasimuka umba kwenyu munani. wakabva kumutarazini Muna April. Isa 28 April ndiriziva. Kubva pamba kuramba nere mai. Pane kubva pamba kwekuti ndiri kuda nekuti chakachasiyana. Izwai mbuya, musaiteka kubva pamba kehuhureba Yekunyepa. yekuti kana ndafunga mari kana ndafunga kuti pamwe ndoda bonde rakati kure vobuda Andikurambana. hakutorambana. Mune musikasi. Nyaya iripo ngekuti mai ropa renyu rinopisa ruda kutonhudzai mune moto mburu. Saka taura chokwadi mbuya. Makapedzera mwana wemurume uyu muna wana ungani? Saka wana uri kupiwa vana vakatosara kuna mama wacho. iye mai wenyu ari kusara newana usiri wake wana baba wavo achiti chii? Ndakatovasiya ngepere kuti akutsvaka kutomutsvaka. Ko hama yenyu iri panapa ndianini yamauya naye? Ngei. Katika maifana kuya panapa nehamba dzenyu ka mungatongwa sei kuhama dzenyu pasina kana hama yenyu hwaniripo? Mambo nyaya iripo kuti Aiwa utauri chii mubariro iwe uri mbavha nyarara. Yo ukarora nyaya iripo ndeyekuti vanga vakavharisa adari iwo wakaenda kuna sabhuku echiti ndiri kunovharisa nyaya. Saka vana mama wese waiziva nyaya yese yange iripo. Saka Anga ari kuvharisa dara achiti ndiri kuvharisa dara pakudii nenyaya iyi? iwo akangoti ndakuvharisa paakataura nyaya saka uyu munhu atona rume wairiko. Une barika une varume wairi. mambo ndambotaura nyaya yegupuro Agupuro rekuti kubva pendakatiwa social media rikupurira pakuti mukaerenga zvakaita sondera pera zvezvimwe mati zvinoshanda kuti akauya achizotora imi gupuro rake but kubva ipapapo Izwa matauro aitwa nemurume wacho chakatanga kupfeka kwako iwewe sukukezi kusina kudzingwa usina kudzingwa ndobva waenda on top of that nemari Mari pamusoro. kuti ndizosimuka mambo kuti ndizosimuka handingosimuka wape foni iyo wape foni Ndaza kuendesa hapo hapo. izwaika chakati iwewe murume azokutsvage iwe wabva pamba wanga wapiwa gupu rei? mambo kusimuka pandaka pawakabva nemonaki ndozvandoda kutsanangura ichikupindira yesono wakanga wapiwa gupu rere? ndanga ndisina gupuro rakauya kumashure gupuro ranga ragara ririko kare kumashure saka iwe wakawa kudei kana gupu ranga ripo kare? akauya ega pachokwadi hama dzake izwa kana wanga wakapiwa gupuro uku wanga wakudzoka kudii? pane wana mambo aiwa ndandikuitirawo wana kuitira wana kuti wadii kuda kuitira chii wana iyo zviraiti nawo wanga kuitira wana wacho izvozvo vari kupi? ndakavasiya kumba saka wanga uchiichaaa chandakayasira wana ndakanga ndaperetema zvekuti ndinogona kufa kufa chii? akaudza vabereki vangu kuti ndikupa mwana wenyu 3 days aiwa taona zvinoitika iwe Amnyonyepera dai. iwe handisi kunyepa inhawe kuti hapana kana hama yangu pano dai pane hama alright wadi kuya na ngatidai so akandifonera nomira ndakafanirwa zuro mira hapana kana wani yangu izwa inini chandisingadi kuti munhu abve panapa achiti handina kupihwa mukana hama dzangu dzadzisipo ndazobatirwa kuti hama dzangu aiwa wakomana next court date ichi zuva 5 hama dzako is now your responsibility zuva 5 baba wako uya nehama mai dzako wako panapa mabrothers yes ndokuti nyaya yacho ipere because handitodi zvokutotanga kutaura kuti
hama dzangu hadzipo wakutopa impression yekuti ndiri kudzinyirira kuti ubvume handidi no don't worry imi musi wa5 uyai panapa nehama dzenyu tinotapedza nyaya saka uri kuenda nemurume upi mudzimai wekudhara chokwadi haakwanisi mazanya ata yegupureka its 2015 pane zvakamboita akambosvikana ku 2015 nekuda no don't worry wachapindwa wanhu wacho izwa mukomana don't worry musi wa5 wakatambira gupuro wacho wachapindura kuti wakatambira rini zvaita sei kuti uyu azodzoke kumba chii chakaitika kuzoti azobve 2024 hapana parwa mwana kutagogorera maita ini mambo matondirerutsirawo neniwo nyaya yekuti wabereki wacho uyu uri kuendepi angagara naye pakuti wabereki wacho watoi bhozi ndiri kuzikanwa ini saka ndikuti mambo watondirerutsirawo neniwo kurerutsirwa nemambo neauti andinayo panapa wakatopinda papemunhu aunyari